Tine chinhu amai. Ini ndini Chena Chipenene. Taurisa amai. Ndini Chena Chipenene. Ah, mwana wenyu. Mwana wangu musikana mukwasha. Mukwasha haana kana chaakaroora. Ndakudawo pfuma yangu. Mashure mekuti akandituka. Asi zvamanyora vana. Dai zvamanyoresa. Anyararai. Zvamanyoresa pasamoti. Anoshungurudza mwana nemukadzi. Anoshungurudza mwana wangu. Imi mama kupinda kupfuma mamazuva kuti mura kumhanya kudya imba ichibara. Uyu mukadzi wake imimi ndima mbuya maya kutaura kuti Sumuka yamai gara ya. mwana ano mukadzi mwana wangu ari kushungurudzwa iye ano muromo ari kuzvitaurira. Gara ya, unosemera. Afana kuzvitaurira kuti kushungurudzwa nomurume. Nana, sumuka, sumuka unogara kusai pazi. Semera Enda pana gogo. Gara pana gogo. Enda pana gogo. Taura nyaya yako. Taura nyaya yako. Usaudze mashoko namai. Taura Dzikisani. zvako. Dzikisa. Pamusoro changu. Inini hongu ndakashungurudzwa. Pamusana pekuti shoko rababa vangu ranga rasvika kumba. Taurisa. Pamusoro ndati pakumini hongu ndakashungurudzwa pamusana pekuti shoko ranga rasvika kumba chinzi baba wako waita sei wapona but hangunetsana pamedu ndandarotya nekushungurudzwa kwandakaita. Baba wako vapona. Eh, Rakasvika kumba kwenyu eh, ichinzi baba vapona ndobva kushungurudzwa Ndarohwa. pamarohwa nemurume musoro. Pamwe chete chete. Alright. Taura hako. Kushungurudza nyaya ipombe ndekuti zvaini baba vandakaratidzwa nambuya vangu havasirivo vangu vakashaya vacho nyasa ndamboona atezvera kuti nyatsovaona chaiyo kuti ndatezvera pane imwe mari andikambobvisa pekutanga ini angonzi ibvise uchavatumira pafoni asi handakwanisa kuvaona ava vari kunzi vakashaya vamwe hasumbowadza ndoapa asi vandikuziva ndo nhamba dzavo izvozvi. Dare rine rinoona. Maona tabvisa amai padare ava. Ndaunokumbira kuna mbuya vangu kuti ndiziva atezvara vangu chaicho because vakanzi vakafa vasiri vanhu nhamba dzangu asandakutanga vangonzi chavatumira pafoni. Eh, uyu mukomana ari right zvisingaiti. Wakaona ambuya achikwira dare mukwasha imba isina kuparara. Pane gareya. Tokatira kutsvaga. Amai musa hatisi kukupai mhosva. Tinoda kutsvaga chii chiri kuitika. Tada kuti mupindure mubvunzo wemwana uyu. Pamusoro ine Mukwasha zvaari kutaura kuti anzi baba vandiri kuziva inini vari kuHarare uye asi baba vake baba vake ndeava vakafa amheno magarisiro nevaiita mukadzi nemurume vachiudzana zvokuudzana kuti vari kuHarare ndo baba vangu baba vari kuHarare vakatombonditora ndine nhumbu yemwana ine 9 months asi havasi muridzi wechii wemwana wenhumbu. Saka uyu uyu paakazoenda kuna nasekuru ndo vanga vachimuudza kuti ah ndibaba nekuti vakaita sei vakakuchengeta havasi baba wake baba wake ndivo vakapondwa zvekutoti hanzvadzi dzake dzaitoda kutouya nabamuni Jose Mushamba vatotadza kutouya nenhau yaitika futi yerufu then titouya nawo pano. Kozvinonzi makwira dare nhai amai makutaura nyaya yopfuma handiti ndizvo madai kosha hapana chaakabvisa ndizvo here? Eh, haana chaakabvisa. Hatisi nhasi ari kubvisa pfuma inopiwani. Pfuma inopiwa mwana wangu mukomana totadza kuuya nekuti mwana wake ashaya. Mwana wenyu mukomana. Eh. Muti wacho. Haana kutombouya mwana wake ashaya. Baba vake vakafa kana Baba vapenyu? vakapondwa murume wangu ini baba vake iye musikana utsitsi. Anga ari murume wenyu. Ehe ndiye baba vemhuri yangu yese handina mwana ane mutupo wake ega vese ndaana tembo tembo. Ah, Aiwa. Amai, makuti confuse makuisa isusu mukati. Imimi mune munhu ndiye mwana we 9 months. Makabva matuzira vamwe baba nditi. Ndandatosiyana nababa ava. Baba vari kupondwa. Eh, vekupondwa. Uyu ndiye last born here. Eh, ndiye last born. All right. Makazomusunungukira kupi? Mati? Makazomusunungukira kupi kumurume wechipiri here? Ai, uyu ndakamusununguka nemurume wechipiri here. Wechipiri? Eh. Saka saka uri kuti kandi sekuti atezvera munhu vake. Atezvara vake pamusoro, atezvara vake uyu mwanangu ndakagara ndakamudza tsitsi, baba wako ndivo vari kuhazi. Avo baba vari kuharare avo, baba chete vakangozongokuchengetawo, ndabva ndazonzwikanana nechi nababa wako. Alright, zvamakaenda kunomwana uyu makamutaurira murume wacho stepfather kuti shamwari wanditora zvangu but ndine nhumbu yemurume wangu akafa. Ichokwadi, ndakatomuudza. Oh. Ari kupi? Ari ku ari kuHarare ndokwaanogara neni hatitomboonani. Ko iwe nhamba dzaunadzo ndedzaniwo? Ukambotaura nawo vachiti chii? Vandakatonetsa nawo dhera ndanetsa nawo vachanditumira 20 dollars ndikwanisa kutora mhuri dzako ndoyachita vari kumba kwatogara saka ndavatumira mari nanhasi asina kubvura mbuya tinonyatsoziva kuti zvisho asi ndo baba vacho. Havana kwanisa kuuya. Havasi ndo baba vacho. Pamusoro. Yo, usayobati kudare wakabatwa. Alright, amai, confusion mumba umu ndikuisa. Pane dzimwe nyaya dzasingafanirwa kumhanya nadzo zvakanyanya, totsvaka zvakanyanya. Uyu mukwasha wenyu musanganisei nehama dzebaba vokushaya. Tokwafaya. Pamusoro haatobvumi ndofunga baba vapondwa handiti Ndo baba wake, baba wemwana uyu. Baba wemwana uyu. Ndakasumuka inini kubva Asingabvume ndiani? Mukwasha. Ndakasumuka inini ndikaenda kunhamo dzemurume. Haasi kubvuma nokuti pana baba vari kumira vakamudyira mari. Teererai amai, chiregedzai tikubatsirei. Chenyu mega mukondo wesadza. Asi kana makutoisa mukaka makutombokanya nevamwe futi. Uyu ka uyu haasi kubvuma nekuti akamudyira mari ndo waari kutaura naye ndizvozvo. Saka ndo waari kuti ndo baba vakadya pfuma yavo. Saka isusu vatoda zvokubatsiraika zvekuti aiwa hee mistake yakaitika munhu mukuru anonetsa kuti abvume kuti zviro zvakaresveka. Kana zvinobatsira mwana uyu kurarama kwake. Isusu tiri vatema ende hazvichinji. Chivanhu chedu ndo chatinoteedza ndosaka muri kudarira chivanhu. Pane zvinotiteera zvemudzinza. Nyange tinganamate tikaita sei kasi pane zvemudzinza zvinogadziriswa. Murakidzei uyu tezvara vake chaivo chaivo. Pfuma imi mega hazvina mhosva kuti mamaratidza baba vake zvaamai ndezvaamai. Munoona pfuma yani yenyu. Uyu woisa pfuma kwakwainwa kuti yenyu. Mubvunzo wangu manje unozokunetsai kubvunza. Kuti ko yakadyiwa nababa vamwe ava vekuHarare. Handizvozvo? Panoda kugadziriswa ka? Baba vekuHarare havana mari, vakadya 20 dollars. Vakadya 20 dollars chete. Chete ngavauye kuno. Ndakabvisa 80 dollars. Dzechii? 80 dollars mabhondi achikushanda paite. Echiko, echakirai kuno. Tsvakira kuno ndikuona. Aroro mhani mfana. Aiwa ndinokumbira kuti ndinyatsoziva kuti atezva vangu ndavapi chaicho because apesa. Iwe pawakabvisa mari 80 dollars yauri kutaura amai vanga varipo here? Ndiyo vanga varipo but okuharara chongo asi pamaunza ayo kachikupa chava mari iwe kwakuti ndovanotumira pafoni. Iwe wekuHarare ndiwo vakati vachanditumira pafoni. Vachatumira vachinge mari ndabvisa kuna ambuya yangu avanzi vachazotumira. Karaketa kareta zvavo vatangozvipedza. Adiwa vakadzi vanotonga varume pachitsotsi. Ngazviva zvamira izvo. Izvozvo vatangozvitaurira muno. Ndimawisa kunyaya mudare the hunter become the hunted. Kasi hatizinyare kukutsura nekuti tinoda kuponesa mwana. Rarama wachiziva chokwadi. Endai munoratidza mukwasha uyu. Baba vemwana uyu chaiwo. Iwe woteerera murume wako uchikumuda. Usateerera amai. Nokuti pawapedza ka. Pawapedza upenyu ndehwako. Waenda kuita na baba vanongo John Eric chaku. Unenge wafanana nembwa. Hazvibudi. Mandindizvozvo. Toda kukuchengetedza kuti urarame upenyu chaiwo chaiwo. Amai, batsirai mukwasha. Next dare. Hatisati kusunungurai. Nokuti next dare toda kuti muuye kudare muchiudza kuti takudza mwana uyu kuna baba vake chaivo. Uyu tauya naye. Vobva vauya kudare baba va uyu chaivo chaivo vekuHavi. Ara ara Havi ndo mutaura. Patisati pa Hinton Estates. Handokuziva ndo nyika yedu iyo. Moita kuti vauye tisangane navo. Inini baba wangu mudzinza mangu ndichikura vakangosara vari vanhu. Iye zvino zvakanzi musarapawana ihanzvadzi yangu first born anonzi Ishmael. Ukwani una baba kupondi wacho. Eh, ndo anouya. Tinoda kuti pfuma yako ine ifambe negwara. Ava uda pfuma yavo. Paanenge achirongera zvababa wako zvababa panororwa ivo ndo parorwa panobviswa mazai amai. Handizvo zvafamba negwara. Munouya naye next next dare kusa 12. Muchibva muchibva mari yapfuma yenyu. Taura yana. Chakaviri tiri kukumbira kuti kana vauya pamusha pamba apa vana baba vakafa zvino zvinazvo zvitanguringa vakwana vachitukirira vachitaura pavakwasha kuti mwana wenyu bonde riri kukura kuma mwana wangu mwana wenyu ari kubonde riri kukura vachitaura pakwasha hanzi mwana wangu uyu ari kushungurudzwa nekuti bonde ari kunyanyiwa nomwana wenyu vachitaura pakuti kuti nyaya iwe iri kuti Nyararai. Mwana ari kunzi akashungurudzwa wakamusiya ari mukati momusha ndakanga ndisipo ndatombotaura kuti amuruka idzi nyaya dzaona diki ngatigadzirisei vana dzimba dzaona vanenge dzimire zvakanaka wakasiya watukirira wachitaura kuti bonde romwana kuri kunda village rese wakati mwana wangu ndakutanga wakajora zvinhu zvese hapana kana chakasara mwana wakasiya ari pachiwanzi ndakanga ndisipo tochiona kuti nyaya iri kunzi inini vana vari kushungurudza zvese hapana chawakasiya kana chawakasiya mukati mombe wakausiya wati ndateya mombe ukomo mushonga mwana uyo abva kupi mati mwana uyo abva kupi watobva wakabva wakanga wari kwaari bvazouya manje kupinda murefu iye mwana kwacho kumuda ukumuda imi amai nemudzorera zve imimi ndati ndati aiwa hamubvunze mubvunzo munoteerera aizvina isi nguva yemubvunzo ndeyekupai mainstructions kana mai mubvunzo maifanira kubvunzana kumba izvo takupai mainstructions hatida ana amai vanenge imimi vana kutambura mudzimba umo saka pana amai vanenge imimi vanoda shuga munoora mazino mani Nhai mama, makazosiya kuti mwana uyu ari kukurirwa nomurume. Pamusoro Pindurai. Mwana uyu handi akapona. Murume wangu ndofunga Nyarare. so 18 March pakapondwa baba vake 18 March. Ndiri kunhamo kwaarara hake. Uyu ndobva afona ini naye ndisingambokwanisa kana kudaira foni nezvanga ndiri Zviri right amai, Right. Uyu ndobva afonera munin'ina wangu. Mirai. Pamunogara munogara mega here? Hakuna vamwe vanhu. Tanga tiri kunhamo. Saka mutamba direct inotaura kuti kwasha zvakati hamuzi kuzinonyadzisa. Panorara mwana wenyu nomurume uyu munenge muri kwere. Iye handina chandakataura. Vari kutondinyepera mukurunga yavo. Ah, gadzirisai Aiwa vari kutondinyepera kudai. Alright, akatora zvinhu zvataurwa namukuru wenyu. Uyu akatakura ega midziyo yake pamusoro ipo akarongedza ega. Ndaenda inini ndikati nyaya yenu inogadziriswa nani nasabhuku kwawo kuvhireji 2 Mashanda. Mukwasha wangu akashedzwa nasabhuku uyai muyananiswa ambuya yako vari pano akaramba kuye tsamba yacho ndi29 iri pano. Tingaparadza time uyu akata murume wake Ehe. uyu akata mukadzi wake ava mambo vati dzorerai zvinhu zvakatorwa Handirini mambo Imimi manje. takatora zvinhu uyu ndiye akauya nazvo aiwa amai kwangu. mwana ari kumba kwani Mwana ari kumba kwake uko akadzoka zvakaitika mambo Amba- akadzoka mukwasha mukwasha Mirai, akauya mirai, kumba. mirai, mirai. Pamusoro changamire kuuya kwakaita vana ndona dare rokutanga handina kuuya wakanga wasipo wakanga waifonerwa kumusha kwavo panhandi panzvedzedzavo kunzi vana vagadziriswe imba yavagere zvakanaka ndopo wakazoita sei ndopati pamukona acho wakanga wasipo waenda kogadzirwa ikoko ndopo wakanzi nana asekuru wacho nana amai wacho iwe tora mudzimai wako uite sei uende kumusha asi midziyo yavo yese yakatakwa yakatakwa naamai vanomuroora wangu itori kumusha kwako kana mukatosvika muvillage kati kwana chairman hapana asingazvizivi midziyo iri kupi naamai Midziyo mwana wangu yakauya nayo iri kupi iri kubikura Kumba kumba kwani? kumba kwangu saka auraya musha ndiwani auraya musha wamwana ndiani Hungu mukandi nemurume here amai kumba kwenyu ehe Eh? ehe zvinhu zvenyu zviri right right zvipera ko zvavo zvavo ivo varidzi vari kuzvipenda Ah, ah, ehe Taura hako tochibva tipedza. ndokupedzisera Mhuri iyi ina yemukomana ina mai yakaiburi nditaure iyi nditaure neiyi ava kuti ndizivane navo ndindakaita nyaya iyi nyaya yavo yakauya nekusocial welfare musikana uyu ndiye akatosubva kumba kwake akandotaurira mai zvekushungurudzwa kwake social welfare ndobva yabva yarefer case kwandiri ndobva ndaenda kuna sabhuku. Ikoko kuna sabhuku wanga wakatogadzirirwa tsamba nasabhuku futi yakanoasista ava kusocial welfare. I think ndakaipa secretary pandakauya nerefero yacho, ichitaurwa kunzi amai ava vanoita kudaidzwawo mhuri yavo nasabhuku avauye. Vachinzi amai ava, vachinzi mai ava rukwa every time pese pavanouya vachinzwa nhau dzekushungurudzwa kwemwana wavo, vanosvikira kumba kwati kwasabhuku. Avo vakadaidzwa nasabhuku vakaite sei? Avauye. Saka sabhuku ndopaakazorifeya nyaya iyi kuti, "Ah, chiendewo kumberi." Ndobva wanyorerwa tsamba, ndobva nyaya yavo yazouya nekusocial welfare. Imi mose mamusina. Pamusoro ichakamira nyaya iri bisu, toda kutaura chokwadi, hatidi zvinhu. Aya, mira amai. Mira titaure chakamira. Miraika. Batimirai. Nyaya yakadaidzwa hatina kuziva, hatina kumbotaura. Wakaenda vari wega. Nhai maamai. Amai ava nomakombiyuta asabhuku vakatuma amazou vengo vari cheo vachiri mupurisa. Mupurisa amazou ava havana kusvika kumba kwedu, vakanga igara daro vega vega vari makomiti nasabhuku tisipo. Ndokubva wanzi, "Imi simuka amai, muite sei, amai muende." Amaika, munoziva dare rino rinoona one two, ndimi vanhu makaipa pamba vana. Ichokwadi baba. Ndazviona. Aiwa. Chokwadi nekuti vanhu vanodanana, vanhu vari kudanana, vanhu vairi isusu tisu tisiri kuita musha. Saka mazoona, mazoonawo kana mabvuma amai kwemi, munotiwo kuti chiiti amotiwo kuti avabvuma kati chokwadi baba. Vaviri vanodanana. Kwemi muti kuti Isisu asere nasere ndisimhesvere pavanzi. Aiwa. Aiwa, pamusoro iyi makaseka ka, monyarara kuti munzwe zviri kuitika nai, motibatsirawo. Saka imba iyi tingati imba ipararire, vana konorerwa neva. Alright amai, moya musatwova, imi moya musatwova, moya nehanzvadzi yani yauyu, handiti? Hameno kuti anobvumira. Aiwa, munongomuudza makangomuti uri kuda kwamambo kuti upuhwe pfuma yako, anomhanya nekuti anoda ku manzwa mai, nokuti hatisi kumunyepera, nokuti toti pfuma zvivana zvifambe mushe. Anoda kubvisa pfuma. Aiwa, inobvisiwa chakamira. Muda kubvisa pfuma here? Ko ungarege kuroora here? Ora ndisakanato simukai, manzwa amai, musaregei, ndopatotaura nyaya yepfuma yenyu tibude. Musarege.